chakaitika ndechekudai so ndakaona message bo message yo ndobva ndapindurawo yangu haina upindi pakanzi paTikTok pakanzi paIG dzese dziri 2 ndobva ndapindurawo inini waiziya bara ndaita sei handaupindura bhiki bo padaro ndakambva ndaona ndabviswa kumasaidhi azukukuku ndati achibo nino ndaita sei ndakubvisawo kumunhu andibvisa ndomubvisawo futi pamasaidhas bo ndamubvisa munhu uyu so iye kana akazotaura handisirini ndiye akatanga because akangondinyorera message so ndikati ko inini ndaita sendatadzei panapa ndobva ndanyora message ndidazoti ndaseda kuclear zita rangu waiziya but hamenoti message yo yakaonekwa inoti haina kuonekwa handimeno izvo so papedza pamessage unozoti ukabviswa kusaidi uku unozviona wata sewabviswa handi or maybe pamwe hauzvioni but yangu inondipa notification yekuti ndozvaita sendo zvaitika ndobva ndati abo kendiite sei kendibvisewo because munhu ndiye atangoita sei kundidai so nino ndobva ndaita sei taitana bo so iwe kana zvinhu izvi zvakataurwa palive of inini handina kuudza mumwe munhu wandakaudza nyaya iyoyi which means kuti yakatotanga kutaurwa kare o munhu aizviona wane zvaaiona but anga asingandiudzi then or maybe akangozviona ipapo neichocho chinyuhwani ichocho chandakangoita ichocho and handombozoti nderarini it's not like chinhu chekuti chinhu chinyuhwani noziya ndechakare even kana ndingenaaiona ndikuziya ndikugeta inini chinhu chocho wakachiposta pastori ndokugona kutokuudza pa wakachiposta pastori ka ndocho chinasaitori 2 minutes but inini chiri kuchiziva. Why? Ask yourself why. How come you need to remember that post? Kwa hiyo ukuvuriko tichikeyo. Uvuriko tichiwe. Ndikuvunza kuti imbozvunza kuti say post iroro pamapost ako ese post iroro ndikuri remember how come and vamwe vanhu vangani vakari unzisa like why would someone be chinoita kuti munhu apoekane zvangofanira newe sha ngape example yekuti alright taura mi handikuona panyaya maposti aya eka ndakaita right apa anombotara anything pekutanga right then pandazoisa cause pandikatanga kuita ndakaisa futi pari pa page rangu handi hanomboicomplain or anything hanambosendwa message or anything then pakazoita ishu ndipe adzisa okay ndakarwadzisa alright ndarwadzisa ndakuda kuziya kuti okay chunhu kana chadai so chinofanira kudai what's the way forward z gone so inini manje apa maakunditira live maakutonditaura futi inini ndakaisa something kumessage ikoko monditaura ndisandapiwa futi answer hamusadaro ndakavhura live rini I think day before yesterday ndofunga message yo nakuonekwa kozi it's fine kana isina kuoneka it's fine because why is already kana iye wacho nani idzidzi why asina kundimirira already dai akatanga aisa message ondi maybe munyoti ni time dzedu ni wazvinzwisisa iwe doniyo dzakasiyana handi but ona munhu akabloka akasha akati achipedza achidai nekudai yo chidai nekudai obva abloka pamwe message yako yazopinda mashure because according to him someone was blocked. Yeah, mina handizvizivo zvangu. You get the sense? Yeah. Hesinji. Ndaiburisai. Uruka mateko wanadore. But nichandoziva nchekuti deep down
in the hearts of hearts ka uri pamoyo ngogadzirisa vapazita vatangire pazita hapana basa pazita ndopanga aye usati hapana basa kwandiri hamwe ini nangu ndiri kukukumbira inini waiza bozi nditori mamaposti ako andakakutega katonzi ukatoenda kupeji kwangu pane pakatonzi yard girl auchatombomaone nyaya yoti wakachinja zita unosatiatosecha ndikatoenda izvezvi pasearch bar ndikatosecha kuti yard girl ndonotanga kubuda sha wachinja zita Esikhathi the dawn. What do you go butterfly? The dawn pamziva ko. What does it? Uri friend yangu. Yeah, kana kuneno musapota munosapota zvenyu ndati doni hamunomira hamuduti vanhu inyosha ishweka Ana the dawn. Zvizoite sha ona chi indakatsinzwa kuti inini ona chi munhu anotoziva kuti ndiri real bro bosi akandudza director akatoti don ndine munhu wandadai nekudai akadai nekudai akatoya inbox kwako akatoti ndine munhu akadai akatoya inbox kwako nakuya kuinbox zvandiri kutaura wani kuti zvamufanira kuti iwewo tiri palive kudai so kundinetsa ndechekuti why munhu uyu akaenda palive omba atanga kutaura zvaakataura asina kumboti unoona chi ndozoti vanhu vanenge vautonditi ndiri mumero kutaura zita rako wana notaura zita rako aunazoti pane zvimwe zvekuti unogona kufunga kuti hausiri kutaura but unongokana une ningirikini munhu langata dzakanatsokwana unongokisa nongobatanidza but anyways ndikuti aida kutoavoida because aitoti akatoniti ndikamutaura anobva atoita more relevant which means aidangotingonzi ringobuda riri clear ungoti ndinini but zviriko akataura ka it's like ari kutokupa more traction and of which haachada kuramba achikupa traction because uri-abuse uri-misuse wanzwisisa that's why he was now avoiding your name but zviriko doni let's go back to the drawing board sha change your name dzokera kuwoisa karembo kako kaikawoisa zita rako bhoko woitawo imvi toonosinire imvi wani ndakangotarisawo emoment yekuzocomplaina kwako kuti amuri muchinda yanga kuzodandira mudzeda matiktok anati haipapo ndakanange paibhaisic moment yandakaona ndichifanira kukurambidza ndakabva ndazviudza kuti this energy is wrong, let me let you go. Zvichireva kuti pandinozoona uchiita TikTok chirora Trevor Dongo hazvindirwadze, chirora Killer T hazvindirwadze. Girl, I hate the secret. Sha, uri munhu wandoti oda iwewe, waona. Asi at the end of the day une life yako. Ende unondiziva ndisiri munhu anoita chisoja mulife mako chekuti ndokutsoma kuti watamba naninge waita sei naninge. I just had to let go munhu wandakatanga kufila kunge ndakudhipisira zvelevel iroro because that's not me. I am not bad mind. The way I love Natty O, I want you to make 10 songs TikTok for Natty O. But it was just unfair for you to do my challenges emunhu anenge Natty O inini ndichida support. I've never seen you do that. You understand? I'll go back to the first days andaka disappear from every platform. Ndakadzoka wachinja zita girl but haunambondibvunza reason. You just wakangobata my feelings ukachinja zita. Ndakanyarara but zvakandibata but you never asked. But I was like, girl, you are now being unprofessional on this platform. There's this girl aripana panonzi Makaneo. I don't feel comfortable being on the live with this person. She makes me feel so degraded. I kept quiet. Handitaure zvinhu zviri unnecessary. Handitongese vanhu at the end of the day. But I allow you to act according to your feelings. Zvakandibata pandakaona wachinja zita, no lie. I was like, this was short-lived. This was very, very short-lived. Like, man. Okay, wait, okay. Ndisandakangana zvandautaura, right?
Yeah. Kana zvakabata ko inino zvinhu zvamunenge muchiitawo inini zvachina zvandisingataurirewo ndofanira kungo like ndofanira kungoti bo zvatoitika. No, you used to talk. Waitombophona wanoti koiwo waendereiko palive yake Pisha. Ausina pakubhaizika. Waenderei pakadai. You understand? And then you stop talking. But if you check very well, guys, I went silent for just a week or two. I'm not even active on all my WhatsApp platforms. My platforms angu business. I'm avoiding energy ekutsiurwa. Andidi munhu anouya achinditi is everything okay pop 10. Mira my live. That's the reason why ndakabva kuTikTok kuma platforms angu ema WhatsApp aya. But you did not ask me the reason why that disappear. You felt like you remember what you said. Kondatadzei. I feel like no, this is a narcissistic question. You're not asking me why. Ndaenda offline. Okay. Kana ndabirwa phone. Mirai. Seriously? Yeah, Daisy wagwan. Munafara. Are you sure ndo platform yamuda kuitira nyenye ere? I don't know, man. Zvakatangira palive. Not PA, please. Because inini ndakazodawo jipiso nekuside kwangu nyaya ichazorebesa nyaya. Do you know why ndachena palive panapa? I feel like Daisy wona Mira. Musikana uyu akanaka zvisingaite ende ndine crush naye 130%. Handifare kukuona uri paKB Muronda girl. Ndafila bad. I feel so wrong about what I did. I thought pandakakusendera messages ku Instagram, ku TikTok, uri kuwana closure kuti remember what I said. I'm giving you a way to have your life. This is not me. Handikwanise kukujaja kuti waitire. This is petty. It's petty. No, Popten, ne ukura chikontra nenyaya njobva ukudze kuti please listen papati andakudza kuti zviri kulive kwaKB Muronda zvinhu izvi. Mukuru. And the more nokudiscussa izvi zvichadzokera futi ikoko. Popten. Yeah, wadi Limpopo. Inzoka mukoma. Nye platform de mangosera na nye itopo pakati vanhu. Ngokusuva mega. Nande ku Instagram tinotora nyaya yedu ku Instagram kopako. Una ezvinokwana vanhu 58. Varungotera nyaya isiri yavo. Ona ika guys. Imimi Limpopo na Daisy ka. Imimi dai mambonyarara muri tu. Iwe Didoni iwe. Just allow it. Imimi mukuradza vanhu kuti allow it. Patombori na nyaya. Hakuna hapana chambisira sireki pazvinhu. Nyaya yake parona kutaura basi tatozvinzwa kuti Popi akabatikana. Ende pafeya yadigeo. Kwa imimi munomuudzira kuti pada kuitaura pasipo sei. No, inini pandakabhaiza chaipo honestly speaking hangu ka. Ndikupazi like ndikupaona but then zvakazoitika zvachona after ndabhaizika pacho ndada kubvunza kuti okay bo ndabhaizika ko why is it ndisiri kuudzwa inini like kuudzwa like munhu chionesana but munhu anonovhura kuudza vamwe vanhu nyaya iyoyo. Urikona why Daisy ari kutaura kuti keep this private. This is the only person wandakataura newe nezvako ndikati in case Angie achada closure muudze kuti why Daisy chete don't auya panapa akazvitaura pakauya futi umwe mukomana futi akado zvitaura. Girl, Daisy unmute utaure zvandakataura girl. Because Daisy okay wait Daisy mabvunziro akandita ndakamafarira but don't pauya panapa because inini like message yetu. Okay, I remember. Are you talking about live yandakataura kuti guys I feel like I did something changa chichindiremera and I'm not good enough. Doni akatoningirikina akatovhurika brain dzake zvekuti akatobata ye Friday. But when I had didn't I ask you ndakuudza kuti he didn't mention your name. Ndosaka ndiri kuti Doni iwewe wakangwara ukambwa wabata kuti munhu ari kutaura ndeupi ende futi Daisy paakandibvunza nyaya ndakatomboda kutonge ndisiri kuzwa anything ndakati inini anzi maiwaita naseini namina ndikati inini batuti ndiuzosaidza ndikati mai una chive
wakadhipisa. Like I said, you should feel happy aiwa kuti no. tese takadhipisa ngatingobvumira kuti tese takadhipisa already. Ndakadhipisa, that's why ndakati no. Okay, dai nini ndakadhipisa. Zvakafanana nekuti right, let me just collate a moment. Zvakafanana nemunhu aona pono, wakuda kuveza kuti fuck gandi delete pono yacho right. Ndo zvandakangoita geyo kuti no man, ndakuita problem up. Ndakuda kutadzisa mwana wevanhu kurarama life yake. What part are you missing panguva yandiri kudza kuti ndakaona ngezvo zviri unfair kutombokuudzira anything, and that's not me. Handiudzire vanhu. Okay, pamakoona kuti zviningirikini, pamakoona kuti zvanga zviri unfair, then way forward makaita sei? Ndakakumeseji ndikati you know what, makechero andaita kandimbokuavoida. Haisiro message andikakunyorera. Yeah, and then madaro mbamaita sei? Ndakakuavoida ka. Mbamandi avoid. Okay, pakundi avoid ipapo inini ndakaiso something ipapo musati manatso ndi avoid beki. Man, ukaona tichipane chinhu chinonzi back and forth girl. Do you realize kuti Don hanzi wakangwarisa uri wise. John chimbomuna nimbotaura John ndokumbira ungotaura. Popitano ndokumbira. Vose munoziva kuti Popitano handisodawo mukuudza ndisafu. Haagone kana kutaura. Pane eko. Wose ini ndokurespecta nemwewo wese wakona. Tinoti Popitano sometimes haazogona hake zvekutaura. And let me tell you, wasitaura pachokwadi. Wakaona uyu mufeso yuka. Ndakatanga kumuziva kudhara tiri kuprimary school. Tinoti hamwedoro haite madrugs mufeso. Ene mufeso wanguda. Ene nemudhara wangudarwa. Dai mwadoro and this stuff, but ndakudza chokwadi. And palevel rataveka. Ari kuAmerica. Ina ndizive ndiripi. But ndinoti chinhu chandinoda discipline, chinhu chinonzi discipline. Ukana Popitano achitaura ndakungokudze hose. If you have some time, just listen to him. If you have some time, nyasomuteerera kuti ari kutaura kuti kudii. Inini I'm talking from experience beside usoja hwedu watikatrainwa and stuff, but until kune mumwe munhu wekuti anogona ngokubatsira zvinhu zvausingazivi. Anoona Popitano ndinoti akapesa akanoziva kuti kapatize kutora diplomatic nyaya yekuti kari simple ndakutorasa doro kari simple and the stuff. Wose I'm not gonna lie to you. Timbomuteererai kana achitaura, ndokumbira mumbomuteerera. Bwana mai. Usotwadze. Thanks Nairobi. Zvaataura ndinozvitutsirawo. Nditeerereiwo. But guy, okay, girl. Okay, inini angwaenda sendoyo ndakazitora fedha sterek. Ndosho ndataura kuti Don kuti Popitano nyaya yake akaitora personal. And inini excuse me. Inini chandakatadza chaicho ndochada kuzoti chii exactly. Ndataura kuti pangu kunyatsonza question yako yekuti chawakatadza chii. Cause wait. Cause inini. But yet girl chawakatadza usikuchiziya here. Nee, Don. Ndataura one kuti okay, but all right. To be honestly speaking here, guys, ngative honest tese tizopana. Nditaure Popitano or totauredi somewhere else. Inini handina secret. Shall somewhere else, please. Murisha mwanza ngombe ndokumbira